Handichada mukadzi. Wakabata matendora zavo. Amai. Anzine murumonya handichada mukadzi handichakudai. Nyaya yakandirwadza ndiyo yokuti vanozobudisa zvati kushanda pamwe chete vachinofadza kuno vamwe vakadzi. Vachitira zvati kushanda pamwe chete vachinofadza. Bonde manje hapana. Iyoyo vari kubonde iyoyi. Ini ndikati aiwa DNA testing aiwi. Tinoda kuti tinashe mugaba musotapedzisira kurara. Foni ndinayo. Vanorara pasi. Mazoe kutanga naye vamutsa vanorara pasi baba. Ndinayo. Ndavasataura zvebonde ndivo vakarara apa. Baba. Handingarambishi vamutsa kainini. Azviite vanorara uko kwavo vega. Iya. Vamutsa every day. Azviite. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Handichada mukadzi uyu. Piretizwe baba. Kasika nyeti pasi ngo. Taurezo takuwa Pamusoro dada. Ini ndatambuza. Ndatambuza wewe. Taurezo Mata uchada mukadzi. Wewe. Ndokoro zaidi manje kwacho. Changamire. Bonde uchada mukadzi. Nasi asikutendera. Mapurisa ari kuti. Handichada mukadzi. Handichada mukadzi. Wakabata matendora zavo. Amai. Anzine murumonya handichada mukadzi handichakudai. Kuzvinzwa. Munotokudi. Handinango please. Muna pikiso. Uri pamusi kumuda. Ndiri kumuda kuti ndimumanikidzera. Lomuda asi kuti ndimanikidze. Mama. Mango. Nikaita munhu nini? Wakanitava nikaita. Ndikapume. Ndikapume ile ndanga baba chakudai. Ndikapume. Haupumeka. Ndinenge kana makubvasa mabvunza kuti amuchakuda. Makataya zvipo zvakaitika. Hamuna kusafoni yenyu muhomwe. Kuya kuti mimi magaro muchini zvanaka. Akweti. Kweti. Ndangoshamisa kuti ndikakwanisa kumanikidza munhu ndokuda kumanikidza alimanikidza munhu mwenyu. Amunobereka pese? Takabereka. Saka ndinofunga kuti muchakumbira kudare kuti murume uyu akutsanangurire chari kuti achakudai. Kuti agoneka kungoti achada chete. Musina muenda here kumba kwenyu musingazive kuti marambirwe. Munowanikwa kugadzisa kareya kamarambiro. Kwezi nguva ndinodai chamurambira adzimai achi maitaisa enjiyo iyamwa. Tinobatikana mukurarama kwangu. Urai tokubvunza. Inini ndakavada amai ava vane vana vavo. Nevana vavo ndakavada. Ndakavatora panzvimbo yandakazi ndichengete. Vese vana neamai. Vana vakakura tichishandirana pamwe chete. Zvino tapedza mukukova tairima. Tapedza mukukova kufunga ini ndenge ndisinawo mari. Ivo vaiva nemari. Ndaiva munhu wekuchera makombo. Saka zvaibva zvinhu zvezvi. Taurisai. Zvaibva manje zvinhu zviye manje. Vanoti zvinhu izvi ndezvekupa kumurume wangu mari yaitenga fertilizer, yaitenga mbeu, inini changu ipapo pekupasisira. Awakashaya. Asi wakanga vane imba kuti saka mari yaibva kupi kuchiwaridza kuti tichibatsirana nokutengesa. Saka mari yaingosanganiswa sezvo inini taingotiwo tiri pamwe chete.
but pakuwa manje ndaizoona wabyangu kuti ai ndisira kutakura chibage chedu chinenzi ndipo pato wakatakura ndofunga tumaro wachina nazvo ndiri pandangosara kufunga vana vakauya nerwo wakati baba isitakutakura zvinhu zvaamai vedu aiwa ndibatsire kuta kuibvisa zvinhu tichisamuko ndikakutarama saka vana vakati isusu tikusiya amai vedu panapa asi propati yavo kutapa saka ndopandakati koma ichinotakura naamai vacho anzi baba chitandai kuti 1 tenga zvinhu zvenyu chamunonongedzera mwana ndopandakatanga kutanga kuti tenga kanonzi kakachemba ndikacheya kuti ndichiwapa mari amai manzi senge zvichakwanisi mashandisiro yataine kuita kudai ndakuti ndichanenda vanhu ndakutotenga wakabara saka ndozve mararamiro anzinoita prazi nonguva mungodituka kufunga akambondisungisa kamboenda mupolisi wakambondisungisa zvavo pandaenda kupolisi funga ndasvika kupolisi kudeko wakanzi murume wangu ari kundiadusa ndembhararamba ndikuzvinzwa asi zvese zvauri kutaura zvese vari kutonyerwa panda chavataura chechokwadi chavagona kutora chechokwadi apa ndechekuti inini ndinemba chiti kuchiwaridza ndozvawagona zvokutakura zvinhu ivo ndo vakanditi zvinhu zvemurume wako akafa ndiada kuzviona pano hamuna here kutakura zvinhu handina kunze kwekutakura zvemurume akafa zvavakandibvisa indi zvandakatakura hapana ivo manje zvaifamba so ava vatsvaga magirlfriend saka rimwe zuva manje girlfriend rakasvika havasipo ndobva ranziko imimi baba vavo panapa ndiani venyu ndikati handima ndamjenga ndikati ihanzvadzi hamai vangu zvikanzi munomboziva kuti ndiye murume wangu wandikufambidzana naye ndikati ndakatombopiwa chibage kumashuro ezvezvi ndatomuudze sekuroni kuti chi ndine nzara handisisina chikafu chokudya ajongo wangu ari pamwe pabaso ndanga ndati saka maane nguva yakadii muchifambidzana vakati tine 3 months tichifambidzana tinotoenda kungotsvuku tese kuchechi tinotopinda rini mai ndichiita tese kuchechi apa ndipo vakazoya mani vazobva kwavakabva kubva vauya ndikati pane mukadzi auya panapa akamira soso munomuziva here vakanditangani madhiredzi ndikati yanga netidhiredzi tishoma auya achiti ane nzara kumba kwake kumakambomba chibage saka vaibudisa zvinhu vachiendesa ndo zvakazondipa kuti 8 bags idzodzo ndidzitora ndidzise kuchiwaridzo ndaisa 8 bags kuchiwaridzo ikoko ndakadzitengesera ikoko ndikatenga futi mapoto madorofini atikazoshandisa kumba ndikati chibage ichi zvanovatakura ichichi since tazowirirana pamusoro pegirlfriend renyu ndachadzoka futi ndatenga mapoto aya ari mumba mewaita ndibva yapera ndobva watomhanya kuti zvese zviri munomba handisi kuzvida zvavakatenga nemari yemurume akafa iyeyo handisi kutozvida uyu roja repasaidi apanga aripo ndivandati oraiti ainetsi ndiva ndadzokera kuye kuno murume akafa kuye kuvana vacho vane motikari vavo ndika ndozviri kutaurika nababa wandigere navo akatoti oraiti ndinouya mari ndinotakura ndobva tazvibvisa vakandida kutanga kuisa zvangu ndikushaya space yekuti ndiisewo zvangu zvinhu imi muri kuzadza mumba muzvinhu zvenyu akauya mwe mwana musikana ndoyo ari apa akauya ndiye akataura akati baba iye zvinezvi taakudii taakukupai freedom yekuti muchinyatsokutenga zvinhu zvenyu muri pamwe chete naamai sikuvatakura vari kusara pano handimazvo ndo muromo wakataura akati akuchitakura zvinhu zvedu isi zvababa vedu akafa taakutakura muchitanga zvinyowani ndopa wakatanga kutenga katebhuri pako ini ndiripo vatenga zvinhu zvavo vari ipapo after kudaro pakushandidzana kwacho kwataita ikoko vaitora futi zvinhu mungoro imomo vabva vakonza kunonzi kuradhipo apa ini ndindakava nemari yestart ndini ndakava nezvese kuti vaonekere vaite upenyu vaite sei ndichi ndiye munhu wandada hama dzangu dzikanditi kwaiwe wazoda munhu iyeyu munowirirana here ndikati tinotowirirana zvinonzi munhu asina chake nacho ndiye akanaka munotanga panyowani ndofunga ini handakutakura kana mugoti handakutakura kana poto vakatitora chimuti chandakatanga kubika nacho ini nokuvada chandakabika nacho chimuti tikafuga plastic rebread
tikapiwa bhasi ningi inonzi chikwe gumbeze nemumwe munhu ngataifugasira baba asi inini zvangu zvinhu ndinazvo tikatanga kusimudzira zveshuwa tichirima basa raundi roro zveshuwa taichera makomba havana chekurimisa ngatigere pacho inini ndaitoona kuti pane mbeu pane fertilizer ndototenga toshanda pamwe chete nyaya yakandirwadza ndiyo yokuti vanozobudisa zvati kushanda pamwe chete vachinofadza kuno vamwe vakadzi vachitira zvati kushanda pamwe chete vachinofadza ndopa takazokiya ivo vega nemuromo wa 2022 vakati munhu nemunhu ngaachirima pake nokuti ndani vakadzi vakawanda saka inini ndinoda kuti kana ndarima ndokushera ndikati ndikatovabvunza ndikati kwenini ndine mwana munondipa zvakadii vakati kana ukaona tsaka maningi steri ndofunga ndana kupinda mwana nababa yekutanga yakabva akura ane 10 years ada takudzwa pamunhu marisi dzendanzwa kuzinzwa oraiti zvinhu zvadzokera zvimurume wavo akashaya but hazvipedze kudokera bonde manje hapana iyoyo vari kubonde iyoyi vanogara vachitaura kuti kwamambo varume tinonzwikwa tikasvikotaura kuti bondi ndikunyimiwa tinonzwikwa ini ndikati aiwa DNA testing aiwi tinoda kuti tinashe mugaba musotapedzisira kurara foni ndinayo vanorara pasi mazoye kutanga naye vamusa vanorara pasi baba ndinayo ndavasataura zvebondi ndivo vakarara apa baba handingarambisi vamutsa kainini hazviite vanorara uko kwavo vega iya vamati vamutsa everyday hazviite adara ndisa pambei nyama ndakone imwe ndine point ikidikana pamunhu ndichiti inini mambota hatina kutakura asi point yangu ndaona kuti amai ava zvimwe zvinhu vakatakwa chibhono kuti vakanga vakatogara vachite kuti wanditi taura zvinhu akusheya akubaramba ndoshandakazotenga mapoto ya ndatiti makatakura zvinhu zvenyu ucha makatakura muchiita kuti apo ndikuda kutaura chokwadi apa ndakuti ndatoona kutaura nyaya yacho vati baba nyaya yepamubhedha iyi hadziti makakuromboka ndiwo vakatondibvisa vakati mubhedha uyu wakabva kuchwaridza makabviswa naamai pamubhedha ime mukazoita sei ini ndange ndabatikana ndakati ako ndigara nemubhedha wandanzimba handina kuti mari yabva mubaechwaridza makagona here ipapo takatadza ndakatya mutemo manje kuti munhu hauchibonde naye wakaramba kudhara wakaramba kudhara vamwe sekuru vaida kudina magumbezi mvura varimo muno mudave navo varipa wese ndakavakoka wese wakauya kana wahama dzangu ndakavakoka iwo ndivanotoda kutotonga vanhu ndona tonga vanhu vacho magava here munhu nashi vari mwana baba vangu vari ndo sekuru wachero ndo baba vangu ipapo chana taurai ndakatanga kuona mari yoyo ndikamutaurira mai matorwa nemwana wamasa ndinotenda nekuti mwana wangu akarwara makore akawanda kumusoro wake ukanazokutongana yaabonde azive nyanga chani saka handizokupopotana handizokutongana nemunhu inyama zvemakanaukomana chokwadi chokwadi iwaite munhu daisozvitengetire mwana wangu ndiri kukumbirisa chaizvo kuvanhu ava vakaroora mwana wangu kuti vave nemweya wakanaka vave neupenyu hwakanaka ndiri kunzwa zvavo kuti zviri zvaakutaura izvi hazvisizvo zvawirira pano awirire naizvo murume uyu auya achiti mukadzi ndiri kuda kusiyana mavanda kusiyana
ndidilai kule anondibata zvapo ndikubika pamundega ndiri kufatirwa mari yekuti mwana wako chikubikira mwana wako pachipe mari vachindibvutira kana chimwe mari vachiseenzesa vakatiita zvinhu zvese gore rakapera asi nenge ndokuva ndii nozvinani kuti tiparadzana nekuti zvinhu zvechokwadi kuti haakwanise kutaura kana padano nekuti akarwara ndaita kuti ndiyamurokuti zvataura ndaimuona zvauenda anima kuti vasiyana eni ndiri kufanira kuti nokuti senyu ndiri kurwadziwa nekuzva kwandinoita kushungudzwa kwaanoitwa nekukutsirwa nevana nevana vavo amai avo wasiyana ndikataura zvise hangani kutotaura zvari kutaura nekuchichengetai mwana wangu zvakanaka kutotengesa mwana wangu chikara amadhamu ndakaenda kuona vana wangu avo vakare kubasa kwakubheterwa kuti ndidzoke varipawo mari yekuti ndidzokese kubhindura kushamba dhora amai vakarambata kupe mari pababa vako vega iyo mari vanoenda zvakakonera kutotito muroora kutotito akanditumira $20 ndokuti ndedekuno Alright, achana maita basi. Amai. Muri kugara kupi nemuru? Tiri panonzi pashowground Mbindu. Padhuza. Uchiwaridzo kunani? Kuchiwaridzo haiwa uko ndiko murume wangu akafa kutanga. Alright. Mwana wamukata nemurume uyu ari kugara kupi? Chinai. Kushowground. Kuchibage chamutakura chichienda kwakafa murume uyu chiri kundodyiwana. Chibage ichocho chichidyiwa nevana vangu. Asi havana kuzodya ndakatenga mapoto futi chibage chamutakura muchiendesa kuchwaridzo chichitadza kurongedzwa pamba pamakaine mwana wamakaita nababa chiri kundodyiwa nani? Vanochidya vese izvozvo mwana wandakaita nababa ari kuchwaridzo ikoko ndakatisiya ikoko. Mwana munaye. Asi patauya kugara naye kushowground. Izvo zvaenda kucho. Murugara nemwana kushowground. Matakura 8 bags ndo dzamafuma. Ndakarwadziwa ndikabvisa 8 bags idzodzo. Makasiya ngani kumba kwenyu? Vanga vatopedza chibaga. Ndakabva ndasiya 2 masaga edu. Ndingati correct. Makati vanga vapedza makatakura 8 bags kazi. Bags atsibura. Vanga vasina kupedza nokuti 8 bags dzakanga dziri. Asi chiri munhu zandakatakura ini pandasiya 2 bags. Mumwe mbudzi wangu wechipiri makaroorwa here nababa? Havana. Muri kuchaya mapoto? Ndapedza chama. Alright. Saka iwa wasipira kupa shereri ngai? Ipa shereri. Inyaya iya kuti ngati kuendera mberi. Ipa shereri chamati. Burisa shereri nako. Maita basa maasisi. Aiwa ari kutya burisa shereri, mupe shereri. Era ko basi mwana saka ko kadeka mari yacho nombohwanda kayo ndochengeta imba chipfugama ka uya waudze yachana ndingwarambire kurambira yama ataurisa izi ndakurambira yama ino kundishungurudza kwamunondita gareya amai mawaina ndingangodzi yawi ipi pamai semsina nungu kuramba shere buma makumbira murume wanga abhedhe takada kutaura mambo wangu tinodokesa zuva alright vari kusvita zvavo vaendayo ndaivashungudza sivo vaishungudza Emapa muti ndati kana panzadzi aita basi
kana mune zvamukashanda mese Ndinazvo ichipepa racho. munaro munoda kuwana ipapo alright munoenda padisca right tipei munyaya baba wasaina maramba nachamazipa mutembo kana mamugara mese